takapiwa kuti namate pamwe chete. Right, Sanda namate. Luke 2 verse 52. Luke 2 verse 52. Jesus grew in wisdom. Jesus grew in wisdom. Jesus grew in stature. Jesus grew in stature. Jesus grew. Jesus grew in pleasing God. In pleasing God. And pleasing men. And pleasing men. Zvichireva kuti tachiteerera imani. Hazi Jesu akakura mupfungwa dzake. Mupfungwa dzani? Dzake. Akakura pamuviri wani? Wake. Akakura pakufadzani? Wake. Nekufadza chii? Jesu akakura pfungwa dzake, akakura muviri wake, akakura pakufadza Mwari, akakura zvakare pakufadza Mwari. Saka Mwari anoda kuti tikure. Kwete kuti mwana obva kura oita zimonya. Handi munozva pane mamwe mazimonya. Sani monya yamuri kuona pana. Tinoti iseni, ndini monya yenyu handiti? Kanje nobvoita zimonya rinenge chaplain rinenge rini. Asi obvoita pfungwa dzemwana ari kukambaira. Zvinenge zvakaita sei? Zvinenge zvinamira musha handiti? Asingagone kuti mama aparizi munhu rezi body si. Saka Jesu akakura kuita zimonya so aita munhu muombe. Asi paakakura kuita monya nepfungwa dzake dzakaita sei futi? Kureva kuti aigona medzi, aigona faremu, aigona physical education, aigona zvese. Uye zvokuti paaigara aifadza vanhu achifadza Mwari. Saka program yataya nayo panapa ndeyekuti pamunokura kuita vasikana vahombe nevakomana vahombe mufadze Mwari, muchifadzawo kuti vabereki venyu vamunodzidza navo, matichers enyu, kufadza munhu wese. Pakadii pa? Pakanaka nditi? Saka chinhu chatinofanira kunamatira ndechekuti Mwari, kana ndakura itai kuti ndiite munhu anofadza Mwari nevanhu ndisazoita bhinya. Handi makambozwa kune mabhinya? Mamwe wacho anenge aine zifesi rakashata. Shatisai fesi toni. Kuita ifesi dzakashata so nebhinya. Ndanogona kuita fesi yebhinya. Ndianogona kusumuka unyatsoita fesi yebhinya. Wani anogona kunyatsokusumuka. Anoti ndogona kuita fesi yebhinya. Auye panapa. Kana changa usika panapa. Uyatoni. Uyatoni anogona kuita fesi yebhinya. Ari kuya ere. Koma mwana ogona kumuchallenge akuita fesi yebhinya ndiani? Blackie. Auye chop chop. Gati angale yatosvika. Kana Mwari odawo, Mwari ngoda ndiani? Pashaya era. Ani? Uya to manya. Manya shikasika. We abule break. Now we are asikati munakura tichiwana nokusema chi namba vakana chi toda vanhu vanoita vanhu vakanaka handiti mapainoti madokta manesi maticha mati vese vanongoita kuti nyika ive nyika yakaita sei. Saka uyo agona kushandisa fesi yake handiti angangodzokera akadaro iyo arya inikokumbira wakabuku titompeko mwana uyo agona kushandisa fesi vakabukuti vari vane here vane payback mune zvinhu zvakasiyana siyana. Hai tokumbirawo muone kuti mwana agona kupefoma muigirei kana bhopoint nyowani isati yambonyora nekava 1 nekagekwa nekava 1 nekaka
ndemhaka yekuti ane zvivindi zvokuuya pamberi saka abva atowina bhokwendi nyowa vakapokuti tigereka bhokwendi nesasa roherei maoko right saka zvichiuya tiregai tinamate kuti mwana atikomborere. Let's close our eyes. Let's close our eyes as we pray. Baba wedu vari kudenga tinokutendai nezuva ranhasi ramatipawo tiri vapenyu chitikomborerai tikure tiri vana vanoteerera vanofadza Mwari nevanhu. Tiropafadzeiwo muzuva ranhasi vatichadzidziswa nekudzidzisa vamwe. Tikomborerei sevana venyu nekuti tanamata nezita raJesu Kristu. Amen. Thank you very much. Ona kuti kuuya mberi kunobhadhara nditi tapinyera wina Ministry of Public Service Labor and Social Welfare, they very responsible for developing and this one. Muna kusumuka mungo muoneko ne pachita pano. Makadiko vana vechikoro. Pamberi nekuteerera. Pamberi nekuteerera. Pasine mutoriro. Mazita enyu. Thank you very much. The social media, the social media. Tine media house iri pakati pedu vanonzi Sly Media. Zvatiri kuitwa zvese zvirikutobuda anditika muchaka makuzviona pa Facebook pama social platforms EDS akasiyana. Saka ava muona vakabata kamera avo ndo vakuwachona. My sister, you can stand. Okay. We appreciate you for coming. Thank you very much. Katiwarere maoko. Not persons under corrected in the application. Vazukuru vedu vanitika vayakuzokudzidzisai kuti zvinofamba sei anditi. Saka vazukuru makadiko. Saka tina officer in charge who is responsible for this school, for paid na certified zvakare ne Kingstones nechawagona vanonzi superintendent vanonzi vaveke sai vari pakati pedu. Chef vana secretary charge wavo zvakare company boss tinotenda zvakare nemaofficers vauya nemaimesi nemarairidzi vedu nevabereki vamwe varipo pano pese. Inzwai kusungunuka chirongwa ichi ndechenyu chakatinakira isusu tese. Saka munotendwa mazvita enyu nekuda kwenguva yedu munokufura badani mufundisi. Thank you very much. Tatenga saka tanga tiri kwachecheche anditi. Right, saka tiri kwachecheche musi wesana. Takati mai vanga vaenda kunoita sei? Vana bvasara vari pai zvavo. Saka tati mukuru vanga ari grade 7. Mudiki wacho right, vakasara vari pai vakagara pamusiwo. Vakagara pachi vachitamba nefoni. Vachitamba nei? Vaitamba magame. Munombotamba magame nemafoni? Vatanga kutamba magame. Uyu manje mugrade 7 uyu manje. Pamagame paya varohwa nemuECD 5-0 pamagame. Akarohwa panguva yekukura hako asi akarohwa nemuECD akarikitwa kurakashwa. Akaitwa sei? Akarikitwa kubva rakashwa ka1. Zvadaro manje
zvakamurwadza, zvakamukorongonya, zvakaita sei? Tikati akarwadziwa hazvinyatsorwadza, akarwadziwa, akaita sei? Akarwadziwa. Saka agwadziwa kudaro bvafunga plan. Do you know what akaita sei? Akaita sei? Good, wagona. Uyamira pato? Agwadziwa kudaro. Nawo yagona kupindura zvakanaka. Akabva atsinda mumba. Vasikotora tambo yepaketeni. Tambo yemachi? Yepaketeni. Yange akahenga keteni kudai. Vaisa muhuro make. Vaenda mumba, handi mumba munenge mune mapuwa aya anenge akabata rufu. Vaisungirira ipapo. Zvakanaka akanyatsotsika pamusoro pemabhaketi 2, vasungirira. Apedza kudaro, vakika mabhaketi anga akatsika aya. Varembera, vafa. Vaita sei? Mai pavakazodzoka kubva kunowacha vachisvika pamba zvikanzi kosisi vako vari kupi zvikanzi handavarikita magemu ameno mba mavari. Mai vachipinda mbambe vachiona mai we mwana angaita sei? Atofa. Chii chakauraya mwana? Chii chakauraya mwana? Yakomburesheni handiti? Homework. Chii chakauraya mwana? Alright. Akauraiwa nemadrugs. Alright. Akauraiwa nemadrugs here mwana. Vamwe munoti kuti uyo ane juice uyo. Akafa nechi? Chimbosumuka toda kuti vanhu vazomakanza yako. Ingosumuka uri ipapo toti. Hanzi akafa nestress yekukundwa magemu. Hey! Pane mumwe refa nemwe anga. Akauraiwa netambo. Right, sumuka chimbosumuka. Pane mumwe refa nemwe anga. Ane juice repo pepe. Netambo aiwa wadzokorora iwo. Iwo akauraiwa ne. Akafane hasha. Aiwa bora mbonga mi uyu last person ndiyo akaita sei. Akauraiwa uyati sumuka chidzwe wati chini sumuka wati akauraiwa ne. Hanzi akauraiwa nefoni paakakudzoka. Aiwa. Vanhu vanazvitande vapishe. Aizoe kunomberi. Kimbali simuka ndise. Vanhu vandasimudza vadatiramba vakasimuka. Right. Saka pana patikora nyaya yema-addiction handiti. Shuwa musikana uyu muhombozi akundwa nemu-ECDD akabva asungirira akapa. Mhanzi ese amataura ari right. Vamwe vachakauraiwa nefoni, vamwe vakauraiwa netambo, vamwe nekukundwa magames, asi shuwa mwana iyeye akatofa. Baba vatobva vafonerwa kubva kuSouth Africa, bva vatozouya maiwe. Apa mai vacho vakazvitakura vane pamuviri, hanzi kozvo vari kungofenda hameno vakararama. Zvakatoitika kwachecheche musuesani. Hati Wednesday. Mwana anenge akazovigwa nezuro here musi weTuesday. Asi nemhaka yekuti mwana aita magemu ende pakuda kwamagemu kwacho aingoda kuwina chete asingade kukundwa. Yes, tarisai muone akabva azokundwa, bva zvamupa stress, mwana abva asvika pakufa. Yes, zvino takukumbira vanonzi media mupanda sekwa. Naika vanobva tabva navo kuprovince uku. Ndo mukuru wesecurity muno muprovince medu. Saka vakuuya kuzotitungamira paprogram inonzi Common Service for Abuse, Alcohol, Drugs and Substance. Aniti? Thank you very much. Pablu apo makanyarara vamwe vese chimbonyarara itimbonzwa pablu. Vana. Tita. Toda kutenda Mwari vatipe mukana wakadai nai. Tichizwe nyaya yemadrugs. Ungonzwa kuti madrugs. Asi ndoda mumwe chete anombosumuka ambotaura kuti chiko ichocho chinombonzi drug. Imuka here? Iswiti here? Chiko chinombonzi drug.
Mare, andika. ati ndinada kuti uzoti chiko chinonzi madrugs. Madrugs chinokonzeresa Hazi chinhu chinokonzeresa kufa. Mira ipapa. Ndoda mumwe futi 1. Grade 7 pa blue uya kuno. Manya. Fambisa mwana. Ari form 2. Ndibvara kuti uzoti chiko imhuka rudziko inonzi drug. Kana tichitaura zvemadrugs, we are talking like tuzamotora a drug is a harmful substance which disturbs the immune system while causing health challenges in life generations. Muomberere maoko. Mazvizwaka. Hazi chinokanganisa utano nhai. Chinokanganisa chidrug. Chinokanganisa mafungiro handiti. Chinokanganisa chii? Mafungiro. Saka ndasimuka pano kuti timbokurukura imimeni kuti madrugs aya, mhando yemadrugs aya, mhando yacho chimbori chiko. Types of drugs handiti ka mukati menyu mune vanoziva umu. Handiti kuti mhando. Types of drugs. Simuka iwe. Simuka. Ndinobva kuti zukuru wedu kuti atipanangurire kuti kana titi Mutoriro tikureva kuti chii, kana titi Guka tikureva kuti chii. Makadii henyu vazukuru? Vaivapo. Vaivapo. Vaiva nemukomana anonzi inini sezvandakaita izvi. Nyaya iripo ndeyekuti inini ndiri muinmates. Ndiri musungwa. Chakandipinza mukati meusungwa pazvinhu zvese zvamava muchitaura izvi. Inyaya yemadrugs. Mutoriro, Guka, chamba, fodya, hwahwa. Zvese izvozvo ndairova, asi zvinezvi ndatopasa, ndakasiya, ndakatoita kosi yeupasa. Saka nyaya iripo manje ndeyekuti inini yambiro yangu yandava ndikuyambirei sevanin'ina vangu vachikukura. Kana muri vamwe, ibvai matosiyira futi kugara matombotesta kana kuraidza madrugs aya. Nekuti mukadzimara maraidza madrugs mukasvika paextend yandakasvika inini, marasikirwa hama dzinodiwa. Nekuti inini ndakanga ndatengesa pfuma yese yandakanga ndasiyirwa nevabereki vangu, motokari, mombe, ndandatozarwa nekutengesa imba. Ndinozotendawo nekusungwa kwandakaita ndakakurumidza kusungwa asati ndatengesa mota. Ndaitoshandokati. Ende ndakasungwa ndakaona zvisingaite kuti hapa ndasimba hama dzangu. Ndinokutendai. Drug abuse like fun like destruction. A marvelous morning to you all. Standing before you, Silvester, and I'm from Eden Western School, and I would like to present my poem titled Scene Beyond the Sea. Between their drugs and her, there were untold secrets, broken promises, shadows of a shattered heart which had stains of tears. She was so afraid. Drug abuse effects she had had too many times played over and over her mind. It kept her restless. The thought-provoking her would bring her back together, but no, pretty please, her voice they were evoking constriction. Even if someone were to offer her $1 million for her to stop taking drugs, she wouldn't know how to react, because that would be so unfair. Because for so long she had longed for real silence. The silence she can't find could stumble apparently in some cabin somewhere on a lake without a moon, where she longed to hear the cigarettes burn and the candles flicker, and a mind to dance a light of symphonies in a blunt, trying to make her addiction die. She was struggling, but anyone with eyes could see that she was trying to pick her way to the top of the world, to the top where she felt she'd find her peace. So, one of the days,
She let the drugs drown her in the darkness of her thoughts, and so sad, she took her life. Thank you. Hello, my name is Chad. I destroy homes, tear families, take your children. I live with the poor, I live with the rich. I'm more costly than gold and silver. My power is always some. If you try me, you will see. But if you do, your soul will never break. I own soul. You steal, you lie. The crimes you commit, I own my word. So don't ever try me again. Thank you. Saka takukumbira commissioner vanotoziva kuti vana vada kupiwa information yakati, saka chiyesotereresai vane zvishomanana pane zvataurwa sofa, vada kuti vakubatsirei pano nepapapo kuitira kuti program yedu irambe ichifamba zvakanaka. Naika over to you commissioner. Thank you very much. Roe maoko zvakanyanya. Vana inoti gogo handiti nokuti ndane vazukuru vakura kudarika imini. Vana maita zvenyu sokutaura kwazvaitwa. Inini ndinonzi commissioner. Ndichazokubvunzai mubvunzo wokupedzisira handiti. Ndichakubvunzai mubvunzo mitatu. Kana ndakubvunzai mibvunzo mitatu iyoyo, anenge agona mumwe nemumwe ndomupa dhora handiti rokutengesa maswitsi. Saka munatsoteerera handiti ka. Inini ndinonzi Commissioner Dr. Josephine Shambare handiti ka. Manzwa zita rangu ka. Ndinokushandira kuNational Peace and Reconciliation Commission. Ndinoshandira kuNational Peace and Reconciliation Commission handiti. Kune vasati vambonzwa kuti chii chinonzi National Peace and Reconciliation Commission, muchidimbu NPRC handiti ka. Muchidimbu National Peace and Reconciliation Commission ikommission yakaitwa nehurumende muchidimbu kuchengetedza runyararo handiti. Kuchengetedza runyararo munyika. Saka tingangoti muchipfupi National Peace and Reconciliation Commission inoita zvinhu izvi: kuchengetedza peace, social cohesion, justice, rehabilitation and reconciliation. Ndoisa muchishona. National Peace and Reconciliation Commission iri pakuchengetedza runyararo, kubatana, kunzwisisana, kuregererana handiti. Muri kuzvinhu zvakati ndichabvunza mibvunzo. Saka ndosaka tiripo muchiona tichishanda takabatana neve Zimbabwe Prisons and Correctional Service, nokuti vari pakuita sei kugadzirisa avo vanenge vakanganisa handiti. Vanenge vakanganisa vanogona tese tiri mhuri imwe handiti ka. Vana kochiko, vana kuonaka kuti munenge makuda kurara handiti. Makurara vana tose ngatimbodai tu akabata pande achawana tu pai makadaro patai ndichakubvunzai mibvunzo. patai makadaro usamboregedza. Saka isu tiri parunyararo sokutaura kwandaita, kuchengetedza runyararo, nokuti donzvo renyika riri kuti muna 2030 handiti ka Zimbabwe tinenge tapamusoro apo paikonomi yedu handiti. Ndo zvatiri kuvavarira kuti tinenge tane upfumi hwakaringana muna 2030. Saka izvozvo hazvikwanisiki kana tisina runyararo. Zvinhu zvese zvinobva murunyararo. Saka runyararo runotanga neni inini
lunga munhu handiti muri kuzvinzwa runyararo runotanga nani neni lunga munhu runyararo rwochitangira zvakare mumba runyararo rwoitika munharaunda yatinogara ndokuti runyararo rwoitika chi munyika ndodonzvo rechi the National Peace and Reconciliation Commission. Saka kwese kwatinoenda poem yedu inoti peace begins with me. Vana monditedza handiti peace begins with me. Peace begins with you. Peace begins with all of us. Runyararo runotanga neni. Runyararo runotanga newe. Runyararo runotanga nesu tose. Poem iyoyo ndichaibvunza handitika rega ndichikutaurira ndisati ndagara pasi pamwe ndichazosimuka zvakare nda kuti ndikutaurire nyaya yakaitika kwandiri handitika nyaya iyoyo inobva yapasamari yezvese zvatagarira pano. Ini ndine muzukuru wangu aindibatsira basa anonzi Tinashe handiti Tinashe akauya kuzondibatsira mumwe musi ndobva ndashedza Tinashe uya tanga takagara patebhuru yari pacheya apo ndiri pacheya ndobva ndamubvunza kuti Tinashe basa redu rere toita tichiita sei. Tinashe ndobva apedza 30 minutes akanyarara asinga kana kubwaira kana kupfakanyika. Vazukuru vachazotibatsira tazogara pai ndobva Tinashe aita kanenge kakungovhunduka. Takati newe Tinashe tabvira kudhara kukubvunza kuti basa redu ranhasi toita sei. Chii chaunga uchiona unga wakatondiyeva zvako zvakanzi gogo ini ndanga ndichitoona kanenge kasvosve achinongedzera inini manje ndakandichiona kasvosve ndanga chinyongo inada kuti ndikadzipe ndikatswanye ndikauraye kasvosve kaika handiti maizwa nyaya yacho saka Tinashe ndakubvunza mubvunzo manje chii changa chakaitika kuna Tinashe akapedza 30 minutes manga makatoteerera manga muchizvinzwa mese muchawana chance anenge agona mubvunzo anobva aita sei anobva aziya kunoku handitika toda kutanga kune vakuru ava chii changa chakaitika kuna Tinashe 30 minutes ndotanga kune vakuru akatarisana nemusikana girl child. Yes, uyu don't have the phone. Angastika kuti chinonzwisika ramba ukamira nokuti handizochidzora mahara ndakuramba tinewe chii chinenge chichiitika kana wastika vakara retitokustika chii changa chaitika pakustika ipapo like angarwa madrugs saka toti angasafanishwe angoramba ari panzvimbo one achingona achinhwana saka kufanishena toti chiko toti zvine utano here chiko hazvina utano astika hazvina utano zvichine utano here gara ako kana munhu astika saka zvichine utano here mukati saka tiri kuti madrugs akanaka here saka ari kukonzera chii madrugs aya kana munhu wozostika zviri kureva here kuti kana mukati mese umu muri kushanda here handisi hangu nesi kana dokta chii chiri kuitika manje boy child akataka blue iwe ayo uyo mukuru yes asinzika hanzi ropa rinobva ramira kufamba saka toti madrugs akanaka here saka handiti munoona madrugs tochiona kuti isusu manje venational peace ndosaka muchiona vazukuru vedu vari muusungwa tiri kutobva tatoprotecta naivo upenyu hwavo sezvataurwa nani nemumwe muzukuru yati ndakatengesa chino nechino handiti saka zvinoparadza utano zvinoparadza upfumi
Zvinoparadza kana iwe kushanda kwako kushandira nyika handiti. Nyika inofamba sei waparara. Saka zvese zvinokonzerwa nemadrugs. Handiti ka. Takuda anopa poem iya yoku National Peace and Reconciliation. Atakuya kwati ndambotaura poem yedu isusu yatinofamba nayo kungoti ndasanda kupfeka bhachi racho aminoti mahere mauya nazo. Tine bhachi ratinofamba nayo tinenge takanyora kunosana kuvanhu achitiverenga. Pane poem yandataura. Ndogona kukupai clue handichadzodi kwakuru. Ndati chii? Iwe une jezi rebrown. Ndati unofutura nemo. Peace beginning with me. Peace beginning with you. Team beginning with follow us. Yes, wagona. Wagona nakuibata. Peace begins with me. Peace begins with you. Peace begins with all of us. Runyararo runotanga neni. Runyararo runotanga newe. Runyararo runotanga nesu tose. Saka ndane marecipients angu mangane madhora kuti uyu na girl child na boy child handiti. Saka pari zvino ndogomira pana handiti. Maita zvenyu vana. Go. Vana. Go. Pane rwiyo rwanga rwatangwa kana handiti havana kuzopesa. Zvaringana. Baba ningakunde sei baba. Dili mukunde si wangu. Hey baba. Mwari wangu. Baba ningakunde sei baba. Dili mukunde si wangu. Angave mwana chaiye. Mwana. Wadinashubira kuvana ye. Hey baba. Dili munondi. Mwana. Angave mwana chaiye. Mwana. Wadinashubira kuvana ye. Hey baba. Dili munondi. Mwana. Hey baba. Mwari wangu. Baba ningakunde sei baba. Dili mukundi si wangu. Ringave pepi chairo. Pepi. Iraninashubira kurora ini. Hey baba. Dili munondi. Pepi. Ringave pepi chairo. Pepi. Iraninashubira kurora ini. Hey baba. Dili munondi. Pepi. Ingave ngeke chairo. Ngeke. Iraninashubira kupura ini. Hey baba. Dili munondi. Ngeke. Ingave ngeke chairo. Ngeke. Iraninashubira kupura ini. Hey baba. Dili munondi. Hey baba. Mwari wangu. Baba ningakunde sei baba. Dili mukundi si wangu. Hey baba. Mwari wangu. Baba ningakunde sei baba. Dili mukundi si wangu. Ringave chongwe chairo. Chongwe. Vana. Ticha. Vana.
Noimba hapana vachikudzidza handiti? Tikudzidza nezvechii? Tikudzidza nezvechii? Zvatiri kudzidzira madrugs and substance abuse ndezvekuti isusu sevana tisazoita sei? Tisazoita sei? Saka panapa chandasumukira ndechekutaura nezvenyaya yema-signs and symptoms. Kana tichiti ma-signs and symptoms ikuti chii? Anogona kutsanangura muchishona kuitira vari panapa. Sumuka sumudza izvo. Hanzi izvo zvinoratidza kuti munhu uyu ari kuputa mutoriro, ari kutora madrugs. Saka munharaunda dzatiri kugara ndokuva tinotomboona vanhu vari kuita zvemadrugs. Tinovaona sei? Tinovaona sei kuti munhu uyu anenge ari kurova mutoriro? Hanzi kubata chibharo kumashure uko. Hanzi kupera muviri munhu kana akutora zvinodhaka. Hanzi anopera muviri. Anopera muviri sei? Tichine chikonzera kuti apere muviri. Hanzi kusadya. Hanzi confusion. Chimwe chinji. Sumuka John. Hanzi they become intoxicated. Zvinenge zvichireva chii muchishona kuitira vadiki? Hanzi vanenge vakudhakwa. Mumwe. Hanzi black lips. Kuti hanzi miromo inenge yasviba zvimwe. Taura kuti mumwe kuti uko. Hanzi red eyes, kutsuka maziso, chimwe chii? Hanzi mupfekero. Anenge akapfeka sei? Hanzi chii? Kana imi sevana vechikoro, chimwe chinoratidza muchikoro kuti nonzi chii? Mwana uyu anenge akuita madrugs chii? Hanzi addiction. Mumwe. Hanzi losing concentration. Kuti kana wava muklasi unenge usateerere zvinenge zvidzidziswa. Mumwe futi. Hanzi chii? Hanzi rough speaking to other learners. Chimwe. Zvimwe zvinoratidza kuti munhu uyu akutora zvinodhaka chii? Hanzi hallucinating. Kungotaura munhu munenge mangoona munhu akungobvumuka akutaura ega. Zvimwe zvekupedzisira toni. Hanzi kurararara. Handambonzwa mumwe ataurawo ani kuti handidi mamboti munhu anokatora mutoriro anobva aita sei? Anobva asika. Vamwe vacho zvinoratidza kuti munhu ari kutora zvinodhaka. Hanzi violence. Munhu anenge ava nehasha akuita mhirizhonga. Zvimwe zvinokonzera hanzi brain damage. Saka sevana vechikoro zvinotibatsira kuti ukaona zviratidzo zvataurwa nevamwe vana panapa unofanirwa kumhanya kune matichers vonoti mukomana uyu maitiro ari kuita uyu anenge ane zviratidzo zvekuratidza kuti chii mutoriro akutora mutoriro. Handitika vakukuru ndinoone hwalera zvaunoona kuti apa mutoriro wako vana
paranoia. Anenge wakuyororera kutomera. Kuona zvinokuudza nezvisipo. Drowsiness, tika wakarara. Yamarufu. Handitika maita basa vana saka idanho renyu rekutizvo kana makuona munhu anenge achitora mutoriro munofanirwa kumuenda kunotaura kune maticha, kuvabereki kana kune vezvemutemo kuti munhu uyu maonero andiri kuitaka zviratidzo zviri pamunhu aya zvinenge zviri kuedza kuti ari kutora chii. Maita basa vana nekuteerera kwakanaka. Thank you very much, Chef. Are nothing but losers. Why should you take drugs? They make you crazy and lazy. Say no to drugs. You save your life. Wow. Futi chef, wonderful. Indangodzwa chirungu chekuti say no to drugs. Unofana kubata chirungu chishoma zvacho. Usabata chose asi chishoma chakakosha. By say no to drugs, imbota tinzwe. Say no to drugs. And save your life. Say no to drugs. And save your life. Ichi chero ukamuka kuhope ndio chirungu chaunofana kungorova ichi. Good morning to you all. All protocols observed, I go by the name Ranashe today. And here I want to present my poem about drug awareness. Oh, help me. I do not know where I am. I do not know who I am. I wonder what to say. I do not know what to do. My hands feel different than before. My world feels unlike my own. I am drowning in the sea of thoughts and I do not see a life sinking. Oh, can you manage your head? Thank you. Akodona. Fanaka. Mupenyu wako wakambopefuma pakawanda mudaiso. Ausatika. Iwowe ava patenda mafunctions idesi kana kujengera mujana Ndovena. Kushort kumuda futi. Katombuka pari kuti washoye muno mukamuita muswa 2 to 5 August. Tiketine mwana wedu yeyu. Tichatsvaga vamwe 2. Ani kali kuti pa stage bed wanzwa. Nongo akachena mpaka kugerisa kati yako iyo zvese zvakanaka niti. Uyu ato wedu yanditika. Weta officer nokurani. Ya, uyu ndikorovishina officer. Saka mpana da kuti uone. Wakusegerera nditi. Kuti kusegerera chete. Kuti doni. Chipulisa ka sound man, chipulisa ka sound kakuseka man. Ya. Right. Bati zvido zvenyu kunyangereka. Vakomana ngashimba nditika. Vakomana vari kashimimbira achinidzandika. Vakomana vemimimbira tori. Vari. Iva. Ava. Vakomana uyai. Power, action. Action, power. And you also. You, Shamarika. You also power. Woman. No bigger. Check it out. What is that? Saimoyo. Saimoyo.
Baba tarisai moyo wangu Jehova. Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Tutandara Baba, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Takachukua kutaru, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Baba tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Baba tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo. Kule mushauriko kudenga mambo Jesu wakagadzirira. Kune vanofira munaishe vapinde mune musha, vapinde mune musha. Kune mushauriko kudenga mambo Jesu vakagadzirira. Kune vaya vanofira munaishe vapinde mune musha, vapinde mune musha. Kune zimba dzendarama dzinogara navasele. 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 Kana baba muzaka muti Tijanoko Kazirezima Jerusalema Mujawa Baba Tijanoko Kazirezima. Kana baba muzaka muti Tijanoko Kazirezima Jerusalema Mujawa Baba Tijanoko Kazirezima. Kune zimba dzendarama dzinogara navasele. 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 Ana mae muzaza muzika Tijanoko Kazirezima Jerusalema Mujawa Tijanoko Kazirezima. Ana mae muzaza muzika Tijanoko Kazirezima Jerusalema Mujawa Tijanoko Kazirezima. Kune zimba dzendarama dzinogara navasele. Kune zimba dzendarama dzinogara navasele. Kune zimba dzendarama dzinogara navasele. Kune makamusingambotedzera ivini. Kune zeiko
Zinogara naniko. Ah, wonderful. Thank you very much. Ah, masvita enyu kweli. So wemudisa nika take us. Ndiani achandipandukira, ndiani achanditengesa, ndiani achandipandukira, ndiye Judasi Isikarioti. Sikati ndiani achandipandukira, ndiani achanditengesa, ndiani achandipandukira, ndiye Judasi Isikarioti. Sikati ndiani achandipandukira, ndiani achanditengesa. Hey!